EM Achisota. Studio. EM Achisota. Ewo Fighter EM Zonza kuti ndochiwa zviri excess ndozvifila mukati mumuwiri wese newe obvious ndiri boys ndakakwana yes sekuti iveni ndikachoka makumbo uripo dali handitadzi kufamba makumbo vangu ndiwe tsoka dzangu ndiwe kana ndikati maziso atima handichaoni zvatima maziso vangu ndiwe meso vangu ndiwe kana takadai tiri kapo vese ndinazvo handina tambo zvakabhalanza kunge scaffold dai ndisina iwe pamwe iri hambo ndikatotsatsapo ndichikusimbisa vanhu vese ndichivazivisa oboza ndisingagone unondiitisa vekuti iveni ndikachoka makumbo uripo ndovafaya na EM esetowamedzauti meme ndokudira tuneana kunge mundana zvandokudza umbotse vamwe vasikana ndakakutarisa musikana wakasiyana navamwe vasikana ndingati here uri pen handifunge mushe ndiri papen usipo zvinorema ndotema usipo zvinorema andichaita izvozvo ndakadzandobvuma sandichaita izvozvo ndabvuma ndichaita izvozvo ndaita izvozvo indaude izvozvo tangarira paya ukandipinza mumambure ndobvauti gemovha kumbisa kure dzamara paya ndakutamba nemahure ndine uturu sakarekera ndichaure kandipapayisa sakadzoka ndipabure ozvibvunza kwataba dzoka ukukure ndudze chichaita kuti iwe umuture tange chikure masano uri kure mandatakura paya wakandipekera pamini chendiudza kuti akuuye pamunini ifaya isiwe ndiwe une win ndakabva ndati saka ndaona twin wantinwinza zvandotaura inini tidi ukakure futa kunge mukandini kana ndisipo unongomirira inini zvise zvaunoda unongoudza inini kutapira rudo rwaitotapira usati rwaisatapira saka wandiona usazopira kukuda handimbomira kufara ndakuwana kuta kunge mariwana nekuti kwandakabva newe kachana handidi kunyeva kakuwana ukakwana ndoda kushaka ndiuite mubanana umoyo mozvinodzimba ramba wakasimba kugwinya segwenya pauri ndoita swinya mudiwa wangu handisi imani but ndoisa effort uri padhuze bebi ndoita appetite nofila zviripo right kwete left even panight woziwa handichataure kuti obvious short waita matsoga vadzimeleti wachibuka bright cause hausi right wadzuka wakataja charge office mamwe mabhebi akupa notisi zvanzi uri kudiwa nezvimajomosi even inspector wandibhilivhisa mumwoyo moo zvinodzimba but ramba wakasimba kugwinya segwenya pauri ndoita swinya mudiwa wangu handisi imani but ndoisa effort uri padhuze bebi ndoita appetite nofila zviripo right kwete left kudiwa zvakadaiso michael ndiwo wega wanduziva anondida zvakadaiso michael handisati ndambodiwa zvakadai michael ndiwo wega wanduziva anondibata sezai inskwai munaki ndiwo mamadanisita bebi amenozonoita nyakutandakela iwaswinta ende ndichakuda kusvika pandokita I'll never attempt in insanity cause already I safety Christianity our love will never be invalid same mastering ya EM unekwalita kudiwa zvakadaiso love usingandidi uchiziwa rutora moyo haundidi it's unfair you say you love me usingandidi uchiziwa rutora moyo haundidi you have done it again you have begged again you have changed your mind you are running away you are imposing pain and you are feeling fine and you think it's fun but you are hurting me Dipe baby Dipe honey Dipe baby Dipe honey wakagara moyo mangu nozviketa ndiwe wani chete bebi wandinota vakataura zvavanoda usavaterere uya pedyo neni bebi mbondizembera uchanza mwachitikiti ndiri kadoko unyatsongorora vanotota chimoko manje nini ndikumora mukoko kurwadziwa navheneta kunge chavo chimoko
rudo rwangu ndiwe kufunga kurota iwe upenyu wangu baby ndakasarudza iwe rudo rwangu ndiwe kufunga kurota iwe upenyu wangu baby ndakasarudza iwe chekererwa sechereni ndiwe mudiwa paunenge usipo fungwa zobiwa nekuti ndiwe sori yemoyo nekuti ndiwe zvese zvangu. Prowess Technologies is an IT consultancy that specializes in information technology with the best services and products in Manicaland province. We have a wide range of cell phones, laptops, TVs, printers, office equipments and more. Well, we don't just sell them, but we also repair them. So bring all your electrical gadgets and get them serviced. Other services include CCTV installation, customized software development and web development. Visit us at number 39 2nd Street, Mutare, or contact us on 0782 883 333. Alternatively, 020206159. Email us info@prowesstech.co.za or visit our website at www.prowesstech.co.zw.